jasi rokurwa uye nguwani yendarira pamusoro wake. Dhavhidha akasungirira munondo wake pamusoro penguo akaedza kufamba nadzo, akakundikana nokuti akanga asina kudzivirira. Vana baba nana mai, David wasvipira kunorwa naGoriati. Ndobva andosika permission. Haana kungomanya kuna Goriati nokuti ndinonamata ndakaona Mwari kusango ndichiuraya makwai nechii. Akatanga aenda kuma-authorities kunosika permission to go and fight. Zvikanzi ndauya, vakaendwa naye protocol, vakaenda naye vakati uyu mukomana uyu. Sauro akati imwana muika ungari naye, akatanga kurwari akati aiwa neniwo yakanga ndichirwawo isoni kuti kwandairwira inga kusina makamera kana vamwe vanopota vachiuya kuhonawo marwira ndaitawo neitika kusango ovamwe vanhu vari panapo. I know baba, you might not be celebrated with fun, but kune zvauri kuitiswa naMwari kuti weiko one time chakuisa pachena. Ari ipapo azvipira baba akapfekedzwa zvinhu zvekundorwa nazvo naSauro. Sauro akabvisa bhachi rake akamupa iro racho raitisa, akapfekedza vatora bhangi rake raanga akasunga achitisa akapfekedza. Kwakutora David haana kutanga kumhanya kuenda kunorwa naGoriati akapfeka zvinhu izvozvo. Rangu rinoti wakafamba kutesta kuona kuti am I comfortable in this, can I fight in this. Quickly akazviona kuti already hembe dzandapfeka dzakutondifita dzakutondirwisa baba. It's a world system iri kutaurwa nazvaSauro baba. Inokupfekedza zvimwe zvinhu zvoti izvi zukuru kangogona izvi chete upenyu hwako hwanaka baba. Munhu ari kukupfekedza zvinhu izvozvo hwakauna pfumo raari kukupa kuti enda unorwa naro, asi iye ari kurohwa naro. Vangani vatiri kuona mumapani vachipihwa mapfumo ekuti endai munorwe nawo, but vari kuvapa mapfumo acho vari kukundikana. Akupa pfumo racho ari kurohwa naro, akupa pfumo racho ari kutadza kana kuita kutendeka pamudzimai wake. Iye ari kukupa pfumo iroro. Sauro une 40 days uchitiza murume uyu, wakapfeka zvinhu izvi, wakunditi iwe chipfeka, zvatoratidza pachena kuti hazvibatsiri. Ndava dai zvaibatsira mhuri yese ingadai iri musango for 40 days. Ndabva nechingwa nezvinhu zvandauya kukuigirai kuti mudle muri musango nekuti muri kukundikana. Ndobva adzibvisa akati torai henyu, handisi kuzorega kuenda kunorwa naye, asi hembe torai hembe dzenyu, because dzakutondidzorera kumashure. Let me tell you, mana baba nana mai, God doesn't need a degree. Haadi kuti uwe nedegree kuti akusimudze, hatisi kuti kuva nedegree kwakaipa kana nenyasha dzaMwari vakakupa nyasha dzekuti ugone kuva nenjere uye madegree, that's fine my father, but kune uyo akashaiwa school fees, neuyo asinawo njere dzekuti awane degree. Let me tell you my father, kushaiwa degree, kusaenda kuchikoro, kusasvika paona kusvika hazvitadzisi dream yako kuti iwe successful. I'm telling you, the greatest qualification, we are qualified in Christ. No university, baba. No. We have got world. We have got two systems in this world. Number one, we have a world system. Number one, we have a world system, and we have a word system. It's either you are using world system or word system. Isusu chisuku kushandisa word system baba. For me kuti ndiwe pandiri pano, for me kuti ndiwe nemudzimai baba, I had to use word system. Word system and disqualifier baba. World system is so ruthless. Do you know what the world system ya moda steriki? Kana usina 5 O levels, world system inotaura kuti your suffering is justified. I'm telling you. Zvekuti uri nherera, wakashayirwa school fees avaninazvo izvi. As long as usina 5 O levels, you are only qualified kuchengeta misha yedu, you are only qualified kusukudza mombe dzedu, you are only qualified kuwacha hembe dzedu. You don't deserve to travel in a business class, you don't deserve to have your own house. Ukatoita motikari world system inogona kuda kutombo otiita mbijani kuti anyatsotarisisai ndava system yedu akazwana sei.
That's world system for you, Baba. But kauya ku weight system. Kune akataura ndinosimudza marombe kubva mugoroka. Kana waka disqualifyiwa neworld system, weight system. Akuenda mukomana abvisa hembe dzose akanhonga chipfura mabwe chake akanhonga dombo negashu rake akuadvanza towards the state enemy achiendera nekadombo negashu baba achiendera kumunhu ari equipped baba wakamboaprocha nhamo baba wakabata certificate rawakaona renesi 8 baba uchiaprocha nhamo kuti ichochi ichi ndinokudonhedza nhamo ndinokudonhedza nekungotamba bhora ndinokudonhedza nekungoimba nomuromo ndinokudonhedza ndiri izvozvi Mwari unogona kushandisa mushonga wemakonzo wandotengesera vanhu nhamo ikadona ari kuaprocha baba munhu ari kutizwa nevanhu vari trained including even mukuru wenyika ari kutizawo but iye ari kuenda kwaari asina kana pfumo infect pfumo adzorera but ari ndikutaura kuti baba usatarisira pasi zvawakapiwa naMwari whatever chikuitwa nemaoko ako usachitarisira pasi zvachiri kungoda isa Mwari mune zvaunoita isa Mwari. Let me tell you my brother, your beauty alone ikashaiwa Mwari it's nothing. Inoita disadvantage. Kunaka kunoita disadvantage kukashaiwa Mwari. Tinoziva vanhu vakawanda baba vakatadza kuroorwa nenhau yekunaka. Kukashaiwa Jesu chete unonzwa machiti. Kumusikana wako uya wakanaka waita kuda kuroora wandiona mchidana naye. Upi mfundisi? Zaida zvinhu. Yo adororeka riva. Kwata kuna kwese kuya. None bwana munhu wese yakana ndakaona handa ndakazora ndari right kuna nororeka. Yeah. Zvaunofunga kuti advantage in your life. Mwari akasunguluka inoita disadvantage. Kugona chikuru kuona kuti inoita disadvantage. Yeah. Kungozikanwa kunzi adzakaenda kuchikoro baba watonaka. Mwari akauya kurutivi rwako kufoira kunoita advantage. Kunzi une fesi yakashata kunoita advantage. Mwari akauya kurutivi rwako magodi baba magodi anoita advantage. Kuenda kumusha baba kungouri kumusha ari mutauni achiti I'm strategically positioned. Kuwa kwako mutauni inobva yatonzi mutauni timahuru kana ndakuda zvokurora chako ndoenda kumusha ari kumusha baba toapati advantage nenyaya yeti kumusha tiri kuti akasara asina kana network ikoko asina nekambutsi baba vanhu nda kutaurira kune imwe network inodarika Econet kune imwe network inodarika MTN kune imwe network baba isingadi smartphone izvi kune imwe network inoconnecta vanhu baba bvunza varoi vanoiziva network iyoyo kuti kune imwe network iriko powerful telling you go inoconnecta vanhu zvauti zvafamba sei ndiripo baba Mwari wakanaka nedombo baba Goriati akati akatarisa akati unondiringa nei nezvakadaro ndingi ndirimbwe nekatanda akati uri kuona zvandakabata inini hazviti zvo zvandiri kuona ndichiuya kwauri handina kuzviudza kuti ndiri kukuvinga negashu nedombo ndichiuya kwauri ndazviudza kuti ndiri kuuya kwauri muzita raMwari wehondo dzavaIsraeri wawadai kuzvidza inini nematombo angu negashu neni wacho tiri muzita tiri kuuya newe tiri muzita inini negrade 7 certificate yangu baba ndiri kuuya nayo yamuzita as long yadhingwa chidhindo chedenga grade 7 certificate yatakura value yemadegree baba ende zvichabuda mucertificate yegrade 7 zvinotyisa baba power akanga akagrara padziwa for 38 years She wakati unoda here kupora akati ishe ndinoshayiwa munhu anondisundidzira kana pachinge pabvongodzwa iye akati zvino munhu wawaitsvaka uya kana wakamboshaya kuhama dzako wakashaya munhu
kana kwaunogara vakashaiwa munhu, kana pabasa pako vakashaiwa munhu. Zvino auya akaendwa nevekwedu akati auya asadanwa, ndobva ati nawo kana ndichinge ndauya it becomes a matter yekuti unoda here kana kuti haudi. Haisisiri nhau yekuti une degree here kana kuti unaro, haisiri nhau yekuti wakanaka here kana kuti kwete, ndati unoda kuroorwa here, ndati unoda basa here, zvekuti wakadai ndati unoda here. It becomes a matter yekuda baba. Akandi right now akandinoita muda kundijambisa, muda kundikandira mvura, akati no, hatichamirira anouya kuubvongodza. Izvezvi ndichitaura newe, simuka atakura nhoo yako uyendi, simuka atakura nhoo yako rova pasi. Iye ndobva ateedzera chienda kuna Maria pachapta ya2 kaenda kuna unonzwa Maria achiudzwa kunzi mvura yapera, waini yapera pakana. Ndobva aenda kunoudza Jesu akati Ishe, hapachina waini pano. Anobva ipapo oenda kune vakanga vachipa waini akati imi vakomana, itai sezvaareva. Mashoko ekuti itai sezvaareva, nanhasi shoko iroro riri kuuya kwauri riri kuti ita sezvaareva. Ita sezvaareva. Vakomana vanoti vachienda kusvikati alright, torai mvura muise mugoma. Zvinoita sekunge zvisingameki sense baba, but I thank God zvinomeka faith hazvo, hazvimeki sense baba. Zvimwe zvinhu zvinotaurwa naMwari kwatiri baba hazvimeki sense, but zvokuita mazita. The moment wakuda kuzviqualify uchitanza according to biology, according to physics, and this doesn't make sense. Zvimeki sense. Unokuda wego mnakadaro. Kambeni. Kani pfungwa dzavo dzesadza 5 idzodzo sense of feeling tacha ndotoda kukwanisira Mwari. Vana baba nanama, simuka ufa. Akasimuka akateedzera zvataurwa, ita sezvaareva, itai sezvaareva. Ishe, tararira usiku hwose hatina chatabata, asi nokuti mareva ndimi taakuita. Otherwise dainga ari munhu hataiita, asi nokuti zvarehwa nemi taakuita. Itai sezvaareva. Dambudziko rataita maKristu, hatina kuda kumupa attention kuti tizive kuti akati kudii. Ndinozviziva nekuzvinzwa time yamunenge muchinamata muprayer, unoita zimunamato rakareba risina kana 1 verse. I declare this year, I declare this girl, I'm going to be married. Yes, I know. Zvakanyorwa papi. Satani anenge akateerera achiti unozwa, Satani anotanga kudya akasangana nemunhu ari kuziva kuti zvakakanyorwa. Baba usatambi nemuKristu anonamata achiti according to the book of Jeremiah, God you said, according to the book of Esther, Father you said, reveal your nature God, show forth your glory. You are not a man, you cannot lie. Makati marombe uyai kwandiri ndinonosimudza marombe, ndiri rimwe ramarombe ndauya, ndisimudzeiwo Jehovha zviratidze uchikota magwaro ake. Mwari muranda weshoko rake, anoti hakuna rakabuda mumuromo mangu rinoenda panyika rikadzoka rakadaro. Akarindira kuti whoever achaita zvaakataura anosangana nezvaakavimbisa. Musoro medu mazara nezvakataurwa navanhu, kwete zvakataurwa naShe. Philosophy dzatakaudzwa navanhu. Ndati kana Mwari auya kurutivi rwako, every disadvantage unoita advantage. Nyange wakamitiswa nevarume 3, ukaita vana 3 vasina vakasiyana madzibaba, iyoyo kutoita vana 3 ukaramba inoita advantage. Unochata baba mhandara dzikaita pipi, dzikaputika itsvo, dzikatadza kuziva kuti chii chaitika. Sezvakaita Goriati haana kurwisisa kuti speed yauya nedombo ragonanga apa sei. I'm talking speed yedombo, precision, velocity. You see speed in a direction, richingomhara richingondolenda. Siya vapopotera chitaura zvavari kutaura. Once dombo ramhara panzvimbo wachanyarara. Every Goriati anotanga nekutaurisa. Chinomunyaradza idombo ramhara panzvimbo. Iwe ramba uchidi zvako, uchikoka zvako. Iye achidi iti alright. Ndosapindura ati dombo richanyaradza. Dombo ndopa richanyaradza. Baba, dombo once ralenda safely.
again there was silence. Victory yaitika. Mangwana nani ndinoda kuti uri pano mutende ubatsirane nene. Ndoda kusvika panguva yandinonamata pamwe chete newe. Kuti Mwari itai kuti zuva ranhasi muupenyu hwangu rimake mavambo ezvimwe zvinhu. Haleluya. Yandiri kutaura pano ndinotenda kuti ndoyechokwadi, nokuti nezuva iroro nemuti uyu uchange uripo uchipupurawo kuti ndakazviwa. Nenyika yandakatsika nayo ichapupurawo. Haleluya. Mwari wakanaka. Toda kutenda Mwari mangwanani. Toda kuti tinamate. Ona Ishe Mwari werugare. Mweya Mutsvene, mubatsiri, mudzidzisi akanaka, mutungamiri, murwi wehondo dzedu. Mwari akava Mwari kwete nekuda kwavanhu. Hamuna kuva Mwari nekuti takakusarudzai kuva Mwari. Makanga mungori Mwari tichiri vatadzi. Makanga mungori Mwari uye munoramba muri Mwari. Nyangwe tikanyengerana kusakunamatai hazvikutadzisii kuva Mwari. Baba vangu, kunamata kwedu neminamato yedu haiwedzeri umwari hwenyu. Zvinotoitira isu zvakanaka. Baba vangu, ndinosuma hama dzangu idzi ruoko rwenyu. Sezvamakaitirawo Ruthi Mwari achinhonga pasi, sezvamakaitirawo Mwari Esther, sezvamakaitirawo Mwari Dhavhidha pamupata. Baba vangu, nedombo rakazvidzika asina kana pfumo kana training inoshamisira yaakaita, asi kutenda kuna Mwari akamurwira pamuromo wezvikara. Baba, nokutenda kuti Mwari wakandichengeta zvinondakura, ndakaenda kumarinda ndikaona vamwe vakavigwa vadiki kwandiri, ndikaziva kuti Mwari ndiye muchengeti wangu. Baba, ndinonamata ndichisumaidzwa hama munoziva zvimiro zviri muupenyu hwavo nezviri kuitika muutano hwavo nezviri kuitika mudzimba dzavabva. Chimiro chiri kumba kwabviwa, chimiro Mwari chiri muhomwe dzake, nechimiro chiri mukati meropa rake. Baba, nezviri kutaurwa nenyika pamusoro pake, paari kukundikana achishuwirawo Mwari dai asvika. Zvino ndashuma muruoko rwenyu, risati ravira Mwari zviratidzei muupenyu hwake, agopupura nemuromo wake kuti now ndawanawo a personal encounter with God. Father, I pray in Jesus mighty name. Sanganidzanai naye. Mumwe makasangana naye akati Jehovah Shalom, mumwe mukasangana naye akati Jehovah Jireh. Rangarirai Haga, makasangana naye akati Elroy. Sanganai nemwanasikana uyu akupeiwo rakewo zita rinotsanangura encounter yaakasangana nayo. Nyika nemageneration achatevera igodana imi ichinongedzera kuMwari encounter yaakaitawo, kutenda kwawo kuchisimudzirika. Maita enyu mangwanani ano muzita raJesu. Amen.